wakadi amanisha mwari dzangu pa YouTube se Crochet Creatives ndiri muZimbabwe nakakwana ndichadzidzisa nasi neshona yedu ndichada kuruka heti heti inogona kupfekwa nevakadzi kana nevarume kana nevasikana kana nevakomana asi muchirungu inonzi beanie hat asi muchishona medu iheti inongopfekwa nemhando dzakasiyana siyana dzevanhu ndichange ndine number 5 pakukura kwayo neshinda dzangu idzi ndichange ndinadzo nhatu sezvo shinda yangu isina kukora zvakanaka ndadzibatanidza kuti dzive mbiri ndikwanise kuburitsa heti yangu yandiri kuda kuti ibude zvakanaka ndichada ndine mamakazi angu aya andichange ndichiisa munzvimbo dzandine ndichiruka kuti usazorasika pakuverenga kwako ndichange ndine tsono zvikare ine paichashanda ndichatanga ndakabata sezvizvizvi ndoisa zvigunu zvangu zviviri kudai ndiri kuda kugadzira ringi ratichaisa mastitches mukati rinenge rakadai you do this okay ndichaverenga mastitch angu matatu kuti 1 2 3 nechishona itsi posi piri tatu 3 stitches irori iri richaverengerwa nemamwe andichaita pamwe chete 24 tichapfuurira mberi tichiverenga kusvika tane makumi maviri nemana Do you know? Naisa mastitches angu andataura aya 24. Ndichasimudza ichi. Ndotora shinda yandasiya iye. Ndodonza sezvizvi. Ndichatora tsono yangu. Ndoisa kuti zvikwanise kusimba. Tisavzova nedambudziko pamberi apo kunzima achina kusimba unopinzira kudai uchitsvaga kuti tisimbise hwaro hwepasi zvasimba tinozotora chigero chedu tobvisa usakanganisike zvako nekubatana kwazvakaita zvichaita zvakanaka sekufamba kwatichange tichiita tichiruka tiri pamwe chete kuruka kunonakidza zvinovaraidza tichaburitsa shinda yangu zvakanaka ndisave nedambudziko ndichabatanidza pane stitchi randatanga naro pekutanga riye randamboti iri rinokaundirwa ndichaenda kunopinda imomo ndichaita futi posi piri tatu ndichikwira posi piri tatu
ndichikwira. Ndinodzoka zvekare muburi rimwe chete iroro. Ndichiita mamwe maviri. Kuti posi. Piri. Mukatarisa tave nematatu. Posi, piri, tatu. Ndichaendazve mugomba rechitu. Ndichiitazve posi, piri, tatu. Pane nzira dzakasiyana siyana dzatinokwanisa kushandisa pakuruka. Mabatiro ndakabata ndinogona kuruka ndakadai. Ndichiendazve mune gomba rinotevera. Nyatsa kugadzira shinda yako iregere kubatana batana. Usazoita dambudziko pakuruka kwako. Ini mabatiro ndinogona kubata zvakasiyana siyana. Ndinogona kubata ndakadai. Ndichitoruka zvichitoita. Zviya tiri kuisa nhatu nhatu mugomba rimwe chete. Ndichienda ndakadaro. Ndinogona zvekubata ndakadai. Ndichirukazve. Ndichienda ndakadaro. Nhatu nhatu mugomba rega rega. Usakanganisika nekuunyana kwazviri kuita. Heti yedu iri kutoburitswa zvakanaka. Tosangana mberi kana tapedza kuisa 3-3 kana nhatu nhatu mugomba rimwe chete tichienda kusvika tibude kunze. Ndapedza kutenderedza. Musashungurudzika nekuzvachiri kuratidza. Ichabuda zvakanaka heti yedu. Ndichapindazve mandataura muye posi piri tatu. Rinoita sekunge kunetsa asi zvinoita. Ndopandatangira ipapa. Ndichaverengazve posi piri 3 stitches ndichikwira zvekare 1 2 3. Ndichaitazve yandamboti back post. Ndinotora shinda kuti zvisakunetse. Unonyatsa kutora the stitch i woibata kune vari kutanga vaya. Wakataridzisa kumashure sezvizvi wosvika kudai. Wouya zvekumberi inonzi front post. Front double post. Usashungurudzika nezvachakaita. Kusaumira zvakanaka asi zvichaenda zvichigadzirisika zvakanaka. Ndinokutendai nekufarira. Kuruka heti nemutauro wedu wechishona. Tinosanganazve patinopedza kuruka heti yedu. Ndichatenderera maraunzi anokwana ivo 24 kusvika heti yedu ibude. Kutenderera ndichitevedzera matangiro andaita back post and front post. Ndichipfuurira mberi ndakadaro. Ndichitevedzera ndakadaro ndichienda. Ndichitenderera kusvika heti yangu yatoratidzika. Ndichatenderera ndichadzokorodza zvekare. Makumi maviri nemana 24. Ndichitenderera kusvika heti yedu yaita. Kana uchiona kuti unoda kuti irebe zvakapfuura ipapo, unogona kupfuurira mberi kana kusvika makumi matatu 30. Fara tichasangana zvekare. Ndinokumbirawo kuti mufarire peji redu recrochet creatives. Ndatenda hangu.
Ndichadzoka zvekare ndichikuratidza heti yangu kana ichinge yapera. Ticharamba tichidzokorodza round number 3. 1 yatatanga iyi, 2 ndobva tati yechitatu yacho ndoyatine back post and front post. Tichiramba tichidaro kutenderera kusvika ndaita 24. Ndati kana isina kureba zvaunoda unogona kuwedzera zvako kusvika pasaizi yako iwewe yaunenge uchida. Ndatenda hangu. Ndiri kuramba ndichipfuurira mberi ndichiruka heti yangu. Handisati ndatenderera zvangu 24 rounds, asi mukatarisa munoona kuti shepi yeheti yedu yave kubuda, yave kuratidza kuti iri kubuda zvakanaka. Tiri kuramba ndichipfuurira mberi ndichiruka heti yangu. Unai pandava apa. Ndatove padhuze nekupedza. Ngatirambe tichipfuurira mberi. Shamwari dzangu ndadzoka zvakare. Ndapedza heti yangu ishi. Ndichamesha nema inches. Tiri kuona 9.5. Saka kana uchida yakatirebei unogona kusvika pa 11.5. Or even 12. Asi iyi yangu yandaita is 10 inches. Yakafarawo. Nine and a half. Beanie head. Look. This one. It's around 10 and a half. Saka zvinongo pfuurira mberi zvichidaro zvichienderana nekuti uri kuda zvinhu zvakakura sei. Ndatenda hangu nekuona vhidhiyo yangu iyi.